Ngati simudzire chirongwa chedu by subscribing to this channel. Ndatenda. Ndinokuchingamidzai pano pachirongwa papaiva pokare audiobooks. Patirikupfuurira mberi nebhuku redu Kumuzinda Hakuna Woko. Takasiya muri pamazana vachikwenya musoro nekutenderedzwa pfungwa kuti ndiana kanga vabira mombe dzavo. Chitsauko 13. Zuva richiti nzve seri kwenyika, Gura akabva asvikawo mumusha make achibva kwachikwereti. Akamira ari kunze kwomusha kusvikira kwasviba vanhu vose vava mudzimba dzavo. Akazosvika maiva muine moto ndokuwana munondidii achibika sadza. Gura aiva ari kufara zvikuru kwazvo nemari iyo ainge auya nayo, zvekuti haana kuzogara nguva huru asati ataurira mumwe wake. Ndazoita basa riaka maiva boy, ndikabudirira zvandifadzawo chaizvo. Gura akataura achivhura chikwama chake kuti aburitse mari. Inga ndakakuudzai kuti hazvimbonetsa wani, zvinoda njikereka izvi. Gunguo rakapona negwaku mukwaku. Munondidii akadaira ari mushishi yokukurungira tsaiya yake yesadza, achiita seasina hanya nemari yaiva yauya naGura. Mapiwa mari iko zvino? Ndapiwa 10 serepondo pamumbe mbiri idzo ndaenda nadzo. Aiwa, toti zvaitwa hombarume, tochimbotambarara makumbo semunyemba uri mumunda. Munondidii akataura achiombera. Vanhu ava vakapangana izvo vaida kuzoita nemari iyo vainge vava nayo. Saka iwe ibva watoona nozvokuti titame zviro zvichakadai izvi, munondidii akataura. Kutama, kutama kwei? Haisi nguva yokutama ino iyi. Tikatama chete vanhu vanobva vatifungira. Iko zvino havasi kuziva kuti tiri nyika dzino. Vakazotiona totama vanoti tiri kutizei. Gura akapindura. Unoziva takagara pano hazvina mashuwa. Zvimwe pana akakuona uchitinha mombe idzi akakucherechedza, unoziva sei? Haiwa, chakatonaka iko zvino ndechekuti toita tesisichagari nyika dzino. Vanhu havambotifungiri. Kwapera mwedzi yakati kuti tozoona zvatingaite. Gura akataura. Mazana haana kuzoenda kusiraha zuva iro aiva ataura. Akati regai ndimbomira, kuda zvimwe imwe yacho ichatevera gwema ikasvika usiku huno. Akamirira kanangisa nzira neziso dzvuku chairo, asi mombe haina kuuya. Chainge chasara iko zvino izvi kwaiva kundoona chikwereti, nokuti akanzwa kuti ndiko dzaiva dzaendeswa chete. Akazosara osvika kwachikwereti mabhuruka ose ava mvura chete nedova. Pari zvino chikwereti aiva avhura siraha yake semazuva ose. Akamirira kuti kana vakomana vake vauya azovatuma kuti vatevere mudhara aiva aita museve waenda nouma nemombe yake zuro racho. Achifungawo izvi, mazana akabva asvikawo misirawa umu. Mangwanani changamira, mazana akadaidzira ari munyasi mamanera aipinda musiraha umu. Chikwereti akabva asvika pana mazana. Mateo here kuzouya kusiraha norungwanangwana kudai? Asi mauya nemombe dziri kuda kushambadzwa. Chikwereti akabvunza mushure mekukwazisa mazana. Haiwa changamiri, ndakashayawo majongwasi angu usiku hwanezoro.
Asi nezuro zuva rodoka ndakazowana imwe yacho yosvika kumusha ine tambo munyanga. Zviro zvamazuva ano hazvichaende muidi nguva dzose. Saka ndatiregai nditange ndambobvunza pasira hapano kuti pana akambosvikawo nemombe pano zuro. Mazana akatsetsemura nyaya yake achitsanangura mombe idzo aitsvaga. Ehe baba, mungatsanangure zvekare here zvainge zvakaita mombe dzenyu idzo muri kushaya? Chikwereti akabvunza. Vamazana ndokubva vatsanangura mombe dzavo. Hapana nechimwe icho akasiya, zvokuti apo aingunokutaura kudai, chikwereti aiva akutanga kufunga zvakadzama. Zvainge zvaitika nezuro zvakabva zvauya mupfungwa dzake. Mudhara akadzingirirwa nemombe yainge yakaita seimwe yataurwa navamazana, aiva asina kudzoka. Zvendiye mudhara aiva aine mombe dzainge dzichitsanangurwa nomurume uyu. Chikwereti akabva ati, izvo mataura ndazvinzwa. Nezuro pano mumwe murume akauya nemombe dzakaita seidzo mareva idzi. Murume uyu akadzitengesa, asi apo aiva oda kubvisa imwe tambo yakabva yamudzingirira. Kana akaponeswa nemombe iyi handizivi, nokuti kudzingirirana kwazvakaita kwaiva kusina kunaka. Murume uyu ane chikwereti changu chamakumi mana epondo, nokuti mombe yakamudzingirira haina kuzodzoka pamwe naiye muridzi wayo. Ndanga ndichitoti nhasi ndichituma vakomana vangu kuti vaende kundomutsvaga. Nhasi mombe yaakasiya ndiyo ine nyama iri muno iyi. Musoro wacho uri pano uyu. Chikwereti akataura achisimudza musoro wajubheki ndokubva auyisa patafura yomusiraha umu kuti mazana anyatsoona. Zvaakaona musoro uyu chete, mazana akabva ati neshungu, ndiyo mombe yandiri kutsvaga iyi. Uko ndiani akauya nayo kuno? Regai ndinangise mubhuku rangu. Murume uyu ainzi Muzvambarara. Iri ndiro zita raiva pabhuku rake remombe. Namba dzechitupa chake idzi, anogara imo muno maguta muno umu. Chikwereti akatsanangura zvose zvainge zvaitika. Paakapedza mazana akabva ati, ini changamire, handichamiriri kure. Ndava kurova runhare kumabhura kwacha. Ndizvozvo chaizvo, uyai muridze pano apa. Chikwereti akapindura mazana iye achinyatsonhadziridza musoro werunhare. Mazana akaridza runhare rwake kumapurisa ekuHeadlands. Vakomana ava pakadari ndopavairwarira. Nechinguvana vakati vasvika, mazana nachikwereti vakasuma nyaya yavo. Vapedza vakataridza mapurisa akaitawo basa rawo nokuronda mbavha idzi. Zvakazozivikanwa kuti ndigura matunhu aigara mashe chinewa. Mazana aiziva paigara gura. Mapurisa akati, ngatichiendai tese tobva taenda nokumba komunhu uyu. Vakatorawo chikwereti kuenda kwachinewa. Chengetai nasekai vainge vachitamba zvavo nhodo vabva kumunda. Apo vakanzwa kuti tsvii, vakati cheu, vakaona inge imotika yamapurisa yaiva yasvika, vasina kana nokumbonzwa. Nechinguvana vainge vobvunzwa kwaiva nababa vavo. Vakati havaiziva nokuti vakanga vasisagaripo. Zvimwe vari kwamunondidi, havasi kugara pano, sekai akadaro. Ndokwari chete ikoyo, mazana akabva apindira nyaya iyi, nokuti ndiye anonga mudzimai wake wechipiri. Vakabva vaenda kwamunondidi. Ngorovhani iyi yakasvikovhundutsira gura nechikomba chake vasingazivi. Mabatwa, mupurisa akataura opinda pamusuo. Gura akabva aziva kuti mombe yaiva yazvara yakatonona nhasi, achida kuti ati panze. Vachibva varovana matumbu nomupurisa. Munhu ndokunzi Ruoko Dzvi okakaritswa
achiendeswa kungorovani. Ko, nezuro waiva kupi mudhara. Gwidzai akabvunza gura. Izvo gura akaona mazana na chikwereti, akabva ashaya zvokuita. Akangonzwa hana kutigura. Gura hana kutindura. Saka gwidzai akaenderera mberi achibvunza. Uyu, unomuzira here uyu. Achinongedzera kuna chikwereti. Uongo, anonzi chikwereti. Ko, chikwereti chake chiri kupi. Mupurisa akabvunza. Chikwereti, handina chikwereti naye ini. Iye ndiye atori nechikwereti neni. Chikwereti chei. Akauraya mombe yangu, asina kubhadhara. Zvino wakadii kumhangara kana akatora mombe yako asina kubhadhara. Gura akabva amboti zii, achida kuti afunge. Chikwereti akabva atanga kutaura. Mudhara, une shemu chaiyo. Ini ndava uchita soone chifumuro kudai. Handiwe wakadzingirwa nomombe zuro here iwe. Ukaramba ndinobva ndakuita zvokuona mapurisa ari pano apa. Iti handiwe. Mombedzi, nyarara, mazana akapindura. Ndiri kuda mari yangu iko zvino uno. Chikwereti akadaro. Handina mari yako ini. Achida kuti ataure izvi gura akabva anzi anyarare nomupurisa uya. Tipe mariko zvino, mupurisa akarusimudzira. Bvunzai mukadzi wangu. Ani, ina ndimuzivi ini, akatoya pano nezuro uno uyu. Hapana chaakauya nacho. Munondidi akataura amire pafafitera aona chikomba chotaura zvisizvo. Akatya kuti ndiye aiva ari kuzoteverwa kubvunzwa. Ndiwe mukadzi wake here iwe. Mupurisa akabvunza. Aiwa, zvino nei wapindura kuti haumuzive iwe usi mukadzi wake. Munondidi hana kupindura. Mazana ndiye akazoti. Chikomba chacho. Oh, ndimi miri kudya mari dzavanhu vanonga vabirwa imi nhai. Tipei mariko zvino. Handina mari baini. Mai, tipei mari zvisati zvaipa. Ndati, ahana kuzopedza muromo uyu, oda kugarwa nefutada nokutya ndiye pasi nyondo. Regai, regai, iri pasi pemugomo wangu. Munhu kwara kwashu, ndokumhanya kundotora mari iyi. Kwirai mose tiende, munondo taurira mberi. Vanhu ndokubva vazarirwa mutiraki vose. Mosva yakatongwa. Zvikanzi munondidi hana mosva. Gura matunhu akapiwa makore mana okupika mujeri. Zvakabva amaisekai pamusha pavo. Pamusha apa pakasara ndokuita dongo. Kubva kwavakaita, rufaro rwapamusha apa rwakabva rwatamawo. Rukudzo norutsigo rwemuri iyi rwakabva rwaita mombe dzamashanga. Nokuti murairidzi aiva atandwa basa. Pabva gondo zizira mara. Zvakabvawo rukudzo norutsigo pagura matunhu. Rutadzo nounhunzva tunzva zvakabva zvati tekeshe. Zvatanga kuita mitemo yazvo. Izvi zvaiva zvotanga kusaidzira hama kure. Garikai aiva asisadi kuuya kumusha zvakare pamusana peizvi. Vatu gogo vaiva vogarira nhamo nokuti hapana zvavaigona kuita. Garikai. Zvakamubanda moyo kuona mhuri yomukoma wake ichiita hwai dzisina mufudzi. Pfuma yaiva yoitwa yavazhinji. Pwere dzomukoma wake dzakada kumbotisika kuchengeta. Asisa vanhukadzi vakatadza kudzivirira nhunzva tunzva. Vatu gogo uko vainge voti. Ini ndakaziva zvokubereka chete. Handina kumutuma kuti abate matakanana akadaro. Ndatenda nokuteerera kwenyu. Ngatisimudzirei chirongwa chedu by subscribing to this channel. Ndatenda.